ndive yake. Waidakisa tiri kwani munhu foni dzedu dzaigara dzekuko ada kudaira mumwe ataira tichingofurana mameseji iko zvino zvinhu zvako hauchadi kuti kana ndibate blackberry yako ine perfect iphone yako ine perfect foni ikarira unodzima zvese unongodisa mausiku unodzima foni yako inogara iri pasilent unondipi inondirei Ndipe password phone. Ndipe password phone. Ndipe password phone. Unodzimire phone. Unodzimire ko phone. Unodzimire ko. Ndipe password phone. Ndipe password phone. foni yako ikarira sitting unotizira kubedroom unotizira mutoilet unotizira mukitcheni unodaira ndekaazewezewe ndikati ndikubatire foni unoredza ziimere musiya ndakabata afoni ukabva waidira mumvura uchihuhwandisa nai zvinombererwa maoko ereshi nai zvinombererwa maoko ereshi ndiudzewo vanhu wee Dati ndipo password phone. Ndipo password phone. Dati ndipo password phone. Dati ndipo password phone.